Tare kuti zvekufamba sei pana chiumumu naye marasa. Uruziva nyaya yacho here mbana wangu? Ko mbana wangu uruziva nyaya yacho umumu zvekufamba sei? Ine ndine umbo. Kwese kuri nyaya mukuiziva here zvekufamba sei? Pisanana akanokumbira bhaiki rasimba achida kuenda kujoza achida kutiza stonyeni yaakatsara pajeni apo anga adzipa mukadzi achida kuti iye ati stonye pisanana 2019 pisanana Chiriparani ngatiza mpunduru watakarowa wemwana takarowa mpunduru uri wemwana stonyeni satiani mavhiki saka irova mpewa isina mambawa yaari kuimba mazuva ano kufamba yakaketurwa akaitsara arengoma racho rempewa isina mambawa ndo yakarova hatisi kunyepa bvunza kana skimbo ari kuketa nyaya handisimbo kunyepera pajoza paari papo skimbo shamwari ita ndimutaura akakwira Kawasaki nenyaya yekurowa mpunduru. Dai Kawasaki yacho ikasapera peturu because mukomana uyu anogaira mpunduru. Inini ndikutotaura fair.